Tinokutambirai kunhau dzomanhoko wana Mhanduwe dzinoi nhau dzozuwa ro20 mwedzi uno waGunyana. Wanhu wanoda kugotenga nzvimbo dzokuvakira mamutoko kwai vagoite tusvinu kuringitsisa kuti vareke kugopa mari matsotsi, asi nzvimbo dzo paribe kwai mapepa anofanira kuratidza kuti kanzuru yakabvuma kuti nzvimbo dzo dzigovakiwa. Mufungo wazhinji wokuti kwamutoko kugoisiwawo fekitari inoita zvomapuno wati wabudirira. Guest Coventry ari gurukota arawa Mnangagwa akambosvika ako akaisiya aita makwapa okunyepa kuti wari kuvaka fekitari iyi zvokuti manje inenge yaita. Kureketa kuno paribe kana chibodzi chatichafamba ipapo, tichagomubvunza ipo tinoboyana naye. Wanounga matombo ogranite medu mamutokomu kwai waonesa tsotsa wagariwo munzvimbo dzawanokuungira makomoyo kwai akazara dzimwe ninga nomapako dzinoera, asi iwo wari kundoputitsa zvakadaro. Kureketa kuno kunyangwe nechapwititi chinenge chakabudamo kana katondo kanosara pasi. Wapwerewa kupera kukotsora zviribe kana anogwisisa kuti zvii. Tinoimba kuti hurumende yedu ichagoitawo tusvinu kuti vanhu vagoita zvakanaka. Wana chiremba munyika wakamirirwa nemasangano anoti Amalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe pabodzi neZimbabwe Teachers Association ZIMTA waregetaiwo kuti vachakona zvokuenda kubasa pari kuvhurwa zvikoro musi womuvhuro womwedzi uno. Kureketa kuno watiwo mari dzavari kupuwadzo dziri kukwana uye wari kuda kuti mudzidzisi wese ari kutanga kutambirisiwa atambirisiwe mari inoenzana nomari yokuAmerica inosvika $500. Chipatara chomupiro chaita imwe chikamu chayo chawambiridzwa nowamwe wekambani yoTel1 kuita kwaita kuti zviite zviri nani, watopuwa chikamu chinyasi. Taakudzwa Ngadziore kwai arambirwa pokare kubuda mujere nyasi. Kwai mutongi ati takudzwayo anokonzeresa kusagadzikana kwemamiriro owanhu munyika akabuditsiwa. Pabodzipo Jobosikara achindorimo mujere akapfikirwa. Wairiwa tinoimba kuti vanobuditsiwa. Kumapurisa kwaita wakuru wairi wabisiwa nzvimbo dzavanga vari kuseenzera. Anga ari agere hunde kuHarare ndiye abva aisiwa kumaTebeleland North. Anga ari kumaTebeleland North ndiye aunziwawo kuno kuHarare. Heno kuti zvii zviri kutekaira ipapo kana kuti zvaiti hwei paribe ari kuziwa. Bhangi ronyika riri kuenderera mberi nozvarakareketa zvokuti musi wechishanu wesvondo rino wachapfikira mari dzomanhu wanga waine maraini akawanda wari weEcocash nowamwe. Kwai vanhu vanga vaine mari dzakawandadzo dziri mumafoni dzigoendesiwa dziende mumabhengi mavo muhomwe yebodzi. Totendeukira kuenda paSirese. Musangano wakuru hurumende nonyika weUnited Nations General Assembly kwai hwendo huno uri kuitiwa padande mutande. Idi kwedu tinotoziva kuti wazhinji wanga wakatemba kuti mwedzi uno waGunyana wega vanokwira ndege kuenda kuAmerica wachibva wabenhuka wakagukuchira zvisvinu wari kutochema nonzara yapinda mudzimba dzavo dzi. Idi tafananidziwa naiyesi yawakuya COVID-19. Kuno murimwe gwicho rekuDRC rino makore 23 ragadzira aini inochajiwa nomagetsi. Aini yachei kwai ukachaja inotoshanda paribe kana kumagetsi auri nawo ipapo. Ichi chinhu chakanaka kunyanya nzvimbo dzedu dzinoenda magetsi zvakanyanya. Tinomushuvira kuti chinhu chachechi chigobudirira zvisvinu chifashukire kuzara Africa yese. Mumiririri wenyika yeFrance kuIvory Coast kwai
abenutsiwa kunyika kwache nonyaya yekuti anoita zvokubhinya vanhukadzi. Uhu hugororo huu tinohudaba uye tinototi pasinaye dai asungiwa kutoisiwa mujere chaiko. Takadaro mabi angu togumira pano, ndini wenyu Mhanduwe wonhau.